Uyazve waita kuti kwindi kudaro kwakanaka kubva wachovha wakati kwindi kudaro. Ndina chekutaura ini. Zvadiniko? Bipa kudi. Asena yakachaiwa yakanerwa. Yaikonumwisa ba asena yaikonumwisa yakanerwa. Mana tingafamba tichaura nyaya dzebhora yedu. Yakanyiswa dzebhora irongeta vanhurume. Yakanyiswa. Asina ndo yatanga nekudliwa here nayo. Lokudliwa kwasinawo zvingeta basa rekuti ungabva watonyatso kuseka. Chitoshamisira baba. Ndazviona maningi ndikati munhu asina basa hapana chimwe. Asora kwena. Aiwa, alright. Akanyiswa. Yakarowa asina wanditi. Alright. But iwa undirovi. Aiwa, iwa undirovi asina yakarowa alright. Irandi pake hapa. Yakarowa asina. But iwa undirovi. Yani yakuchana here. Yani yakuchana. Hande panze. Asina yakarowa. Iwa undirovi. Uya pano. Sorry kanja. Aiwa kumenda kanja. Imosha here kuti timu yangu yakarowa. Wobva wazhinya mota yose ufamba uchizhinya road yose. Chichosekesa pa. Sorry naSenzeni ndandangoti. Ngatigwe apa. Asina yangu yakarowa anditi. Sorry naSenzeni. Manje ungatingata road yokuti tofamba tichizhinyira bhora road yose tagwa mapenze. Chichoshamisira pakuti asina yakadliwa ipapo. Chichoshamisira pakuti wako yasina. Hambai kwetiri kuenda. Nei,